chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna andasonokobvunza ndepapi hatimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura vane mudzimu isingareve mashoko vane zvidhoma zvinopiswa nemoto hatirombese tinobatsira nefembo wakapomwa uroi tinofumura uripo zimuroriwe reurura kuti vadiki vayambuke manje sekuru anoundura kuti vadiki vayambuke vane midzimu yatsipikwa sekuru vanoisunungura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisunungura rezvidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisunungura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisunungura chiro wakaromba sekuru tacho vanoona
mangare dotito chahwanda mudzengerere pakachanza pasowe pakajokoto mururura muridzo pa aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru sekuru vanga makamirira vasvika ndinoda kuti munyarare ukaramba uchitaura ka kureva kuti uno mweya wachitudurani homwe ndati sekuru vasvika ini ndoti sekuru vasvika noti ukaona homwe ka homwe ndo ino mari ukaona kagubhu kachiuya ka kanomvura inotonhora saka sekuru ini ndoti sekuru vangu vasvika homwe yasekuru yasvika ichataura nemi vazukuru vasekuru ndinovimba kunoku kunenge kuno vanhu vanoteerera vanonzwisisisa vanoja masau achibudukidza kudande kunomwa kachasu kechenje kenhacha kemasau kachasu kanonaka vamwe vanoja mamunye nguva ino ndeve mamunye ndinofara chaizvo vazukuru vasekuru kuti sekuru tasva hamusi kuvaona pafoni hamusi kuvaona pamavhidhiyozi hamusi kuvanzwa papepa hamusi kuvanzwa paredhiyo hausi kunzwa zvokutaurwa nomumwe apa muchataura nawo feya kwete zvokunzwa kuti anzi kudidi apa ifeya kwete kubopa dhongi nodhakisi haurime saka apa muchataura nawo sekuru zvakanaka vari divi rekumakorekore redarwen tingati darwen kajokoto kachanza sohwe tienda kuzambara bandimba tsenga mtasa mdzinga dutu kwa msasu kwa bomba kukaitano kuchumbuwe nditaure pamwere pamba ipa padhuze ndo pano haroi bandasiya ipapo aiwa ndinotenda sekuru achataura nemi muri mahombe kombe mamavhura dona umu pamavhura dona pamahombe kombe pamavhura dona nopamahombe kombe pachitsi apa kuri vati vari pakati pedotito nemavhura dona ndiri apa vakuda kutaura nemiwo muno mukaranda pachihoko pahoko anditi pakachanza pachitumbuko patenovu pahungwapo pasohwe pabako muchataura navo pagorejena 1 gorejena 2 panyamtora pakajokoto noipopa pachividza pati pakanganwapo ndo pamwe ndoda kuti mutaure natateguru vachataura nemi ndinokutendai vazukuru ndino urombo kuno vano mavende kutaura kwamuchaita nasekuru ka zino richamera ndinokutendai vazukuru kuno vese vanomhanza uchaona bvudzi richimera kutaura kwamuchaita nasekuru kana murume washungurudzwa nomukadzi wako ka chikomba chacho kuchitochibata mangwana amai kana baba vakaendesa mari yofoja kugirlfriend ukutozvibata izvozvi mameseji ndino urombo mbavha kundiso kujeni tateguru vauya nagogo vanorayira vazukuru marayiro yavachakuitai muchanzwa marayiro yavachakuitai vamwadzi kufushira nyimo ishanje ukaona mukadzi wapfuhira murume kumuda ndizvo handiti saka gogo muchataura nawo vano mazwi matetetete yanenge yekupa mwana poriji azvarwa ne 2 days kamwana kano rurimi rinenge nhengirikini yakapfavisisa saka vachakutaurirai ndino urombo kuti apa mukutaura nawo feya kwete kunzwa nomakuhwa kwete kunzwa pawireless kana pafoni kana kuti papi kana pavhidhiyo kana kuti pabhazi kana kurayirirwa apa mukuda kutaura nawo aiwa ndinokutendai kuti vazukuru vemuno mumakorokero machividotito andii machividotito ndino urombo kuti maita kusangana natateguru vachataura nemi ini ndiri muzukuru wavo ndinotaurisa because ndakaberekerwa muchigayo usamunhu anoberekerwa muchigayo pamuti iyo yapano hanzwa andina kutoshedzera saka ndikushedzera kuti kuno vese ukurwara sekuru kana vakutaura bata pakukudzimba
Kana kuna anochikwerete chako taura zita rake sekuru kana wakutaura uchaona chozati ndani $20 pa $15 kuti aiwa yawandisa we 15 yaunayo. Tateguru vachataura nemi. Kana ukaraira munhu kuti nditengere bhutsu size 8 anokutengera 8 akutengere 9. Kukwira bhazi kondakitaka achakupa change wobhadhara $1 kaenda padotito. Saka zvamasangana natateguru aiwa handidi kutaurisa akawanda ndinoti mururu nomuridzi wazukuru ndichinyarara hangu. Kwazi wai naye apwelewe. Kuno mundu kuchiko kuno. Kwadi kuchitumbuko. Ana baba kuna nama ichete. Sawa mchoro wakadzi naye. Kwadi kuchitumbuko. Kurasa mkati wana mwinaomba ndewe nyimbi. Banali wana kwa madaira. Right, zandodaka. Zimroiko! Motor garage. Gatipei nzeve kana sekuru vave kutaura. Chose ngatinyararisei kuti tonzwa mashoko avo. Naika izvozvi zvamunoona kuungana kwamaita pano hamuna kuungana kuya kupati kuya kumafaro. Handiti tiri kuzwisana. Ava ndichiremba foni ichanhongwa. Ava ndichiremba handitika vauya pano pamusha pachipendekare kuzorapa varwere. Saka vanhu vauya kuzorapwa panapa vanhu vari munhamo nekutambudzika. Imimi chirege kutora mukana wekudii wekupfikura kuita semuri pamafaro. Munondinzwa vazukuru? Mochenjera kuti sekuru zvimwe zvavanogona kuita hosha yavanobvisa kuna chipendekare vanopa ivo kudaita zvedambe panapa. Saka ngatitereresei tonzwa kubatsirwa kuri kuitwa vamwe. Mangwana ndiwo unogona kubatsirwa zvekare kuburikidza nenzira ipi iyoyi. Nhaika vazukuru, ndatenda tichakumbira mhuru nemiridzo. Ndinechanda kutanga ndataura muropa renyu nai. Kana magona kutedzesera nobva naendera mberi kana matadza zvoreva kuti hamudide munhu ndizvo nai. Munhu anobva kuHarare anotenga kurabhokoso yesa zvimagodo zvaizvezvandika. Asi zvirimo muimwe zvekuchengeta upenyu hwako. Zvinogona zvine shanje zvida kutokuuraya pamwe ndoda kutokuuraya ndizvo. Ndikati icho vachikura box vanati chakanichengetera godo vamati eyes. Andidika. Icho chakanichengetera godo eyes. Muroi andizvo anokurera zuva richipisa matonhorera akuda kukudya ndo aizi andizvo icho chakandichengetera godo zvakanaka kuva pano. Nice to be here. So chandotanga kutenda rudo rwamaita kugara kwamaita ngatona nemhanzaka kana ngatona nemhanza wakapfeka nguwani vechirume mose mobvisa nguwani dzenyu tinobvisa ndizvo nai zvandoenda kazvada kukudzai chimwe chinowanika ngatibvisei tiona nemhanza ane boots
Hey,